achitsvaga the lion, avashaya the lion, akaona gwai. Anobata. The lion of the tribe of Judah, the root of David. Jesus, Joanna chitende ukakarona gwai. Gwayana rakabairwa riri pakati pethrone. Pakati pethrone ndora akaona kuti aiwa imi muri kuti the lion of the tribe of Judah, but ndichicheuka ndiri kuona gwai. Saka zvei ndiri kuona gwai iye iri kunzishumba. Saka zvoreva kuti Jesu akauya panyika yavapenyu anga ane two offices, that of a lion and that of a mavaudzawo kuti onyarara chichiita zvepamwari. Aona that of a lion and that of the lamb. Izvo saka izvozvo zvakakosha kuti uzive kuti unogona kuti tichifamba unogona kuti ubuditse gwai pana Kristu Jesu uye ubuditse the lion out of Jesus Christ. But ndikuda kuti tipe tip yekuti how do I bring out the lion, nekuti maKristu mazhinji achiri kubaska on the lamb nature of Christ and fail to handle or to bring forth the lion nature of Christ. Ukavanzwa maKristu esanomira kuti ndiri gwai rakatendukirwa rakaneurwa imi gwai rakadii, tinoziva gwai nekuti akauya kuti tigone kuregererwa, akauya kuti titengwe, but takurarama tichipinda munyika umu handisi kuda the lion, the lamb nature of Jesus Christ, the lion nature. Handisi kuda the lamb nature, ndakuda shumba ya Jesu. Mukatarisa tikaenda kurudzi kwenyu imimi muri right, but tikaenda kumanyasara ndekwedu handisi kuda kuexhibita Christ the lamb, ndinoda kuexhibita Christ the lion. But how do I bring forth the lion nature of Christ? Ini musita racho akaudzwa naElda kunzi the lion of the tribe of Judah. Saka zvoreva kuti the moment shumba iyi nderudzi rwaJudha, saka zvoreva kuti Jesu akarubidzwa anochinja akava shumba. Tikarumbidza Jesu chaizvo ndopamunoona achibuda seshumba. Ngatichibvunzai historical Christ kuti ndepambe pakachinja Jesu kuita shumba. Gore negore Jesu aenda kutemberi, aenda kutemberi kwaainetisana naro nemafarisi, ainoita naro namasadhucees, achienda kutemberi ndizvo. But there is this one time Jesu yaakatora ndombi akatanga kupinda nemueast gate akananga kutemberi. Vanhu vakaita mistake kana kuti vakaita correct thing, vakatanga kumurumbidza usana, vakamuwaridzira mazambia. The moment yavakamuwaridzira mazambia, the calm Jesus, the soft Jesus, the white Jesus havana kuzomuona. Ipapo ndo paakasvika kutemberi yaaigara achienda, akatanga kugadzira chamboko. Unotibata vachimurumbidza, akachinja akava shumba, akatanga kugadzira chamboko. Varume agadzira chamboko makanowa munhu kaita zvekutamba, harina kuzonyatsotsanangura chaizvo rakatsanangurwa nemunyasarani raibuda mushe pakarohwa munhu. Nekuti Peter achikaudzira chamboko chienda pana Peter vanga vane matebhura, vanga vakaisa mari nezvituro, achiti chafu chienda pana chituro, chienda pagaratiro, chienda pane tebhuru, mari chienda rekanende neslow motion. Saka zvoreva kuti Jesu paakapinda panga pane mathrones anga ari mutemberi, paigara vanhu vanga vachiti mari ndedzedu. Panga pane mari yangaitwa matemburu iri zvayo kuchechi, but yange isiri yechechi. Unodinzwa yakaine vanhu vasiva. Saka there were thrones, zvituro muchechi, panga pane matables muchechi, mari iri patebhuru iri muchechi. Saka Jesu akarova mathrones ese akawira pasi, vanhu vanga varipo vakarohwa, vakabuda, akaoverturna matables. Chaitenera tebhuru aida kuti mari ine muridzi iri patebhuru idzokere muchechi, iende muchechi,
haitange kuva mari yechechi. But Jesu uyu aigara achipinda muchechi achitoita madhibhetsi nekuda kwekuti aiuya ari gwai ati mwendo runo kune vanhu vanga vamurumbidza akachiti I want to place order in the church. Bible shoko raMwari apedza kutena akati this house is not the den of robbers but it is the house of prayer. Muno munonamatwa kubva ipapo vanhu vakatanga kupora. Why? Because Jesu akauya seshupa anoita order mulife yevana vavanhu. Aisa order bhuku rinotaura richiti watch me closely. Isusu tinonzi we are the temple of God. We are the temple of God. Saka zvoreva kuti matiri rega nditaure situation ekupakweni nakuprofita manje. Kune vanhu vari pano vanotambira mari kana kuti vanoita mabizinesi vanoita mari, but mari iyoyo anoitambira. Mari iyoyo haisi yetemple iye the person ine zvituro zvakagarira mari iyoyo mukati make, wekuti iye is not a beneficiary yemari yese yaanoshanda. Inenge ine mamedical bills akamira kuno, marentals akamira kuno, ine zvinhu zvakamira zvakagarisa pamatemple wekuti mari unoitambira utanga kugobera kwainofanira kuenda. Iwe ndounoshanda but waishandira kune vakaigarira mulife mako. The devil is kuti Mwari tikamurumbidza kuti Mwari we bring order into my life. Mari ndive a beneficiary yemari yanoshandisa. Ndinoziva kuti pandiri kuti you're beneficiary of the cross, tunototangira mulife yako. Unosenza but hauna kana bhanzi raunodya, unosenza hauna kana zvaunozvitengera iwewe. You are not benefiting. Uri kusenzera vamwe. Ungatoona vanhu vavanenge zvinhu izvo zvakaiswa in place newakaipa to make sure. Ukaona munhu achistreseka achisenza, unopromotwa stress ndoinenge yakakubata nekuti mari uchiicalculata nemathrones akaiswa mulife mako unoti haikwane. Vanhu vanochiti inoti haakwanisi aitambira mari yakadai nekuda kwekuti mune vari kutonga mulife yako. Haugone kuzvibvisa, haugone kuzvidzinga. But thank God for the Lion of the tribe of Judah. Ndikuti kana ndonamata varume waindorida hehe, but ndichadzidza kurumbidza Mwari, ndichadzidza kusakomplena, ndichadzidza kupa mbiri kuna Mwari nekuti I want the Lion to manifest from the Christ that is within me. I am tired of the leper anonzi andipindure pavanondipomera, pavanondidzika ndikomplene. There is a Lion in Christ. Anoti wewe kana anova kwai ndakatarisana nehama yangu patikanatetesa muvengi. He is a Lion. Kana naenda business, I don't need the lamb nature of Christ. I need the Lion nature of Christ. In territorial, you know, possess a territory wherever I go. Why? Because he is also a Lion. Vazhinji vanofunga kuti Chikristu kupusa, vanofunga kuti Chikristu kudzikama, vanofunga kuti Chikristu kunyorova, vasingazive kuti pauri ndo panova gwai. Ndatarisana neeconomic system, nebusiness yangu, nepromotion yangu. I am a Lion. Urikutaura neini zvakanaka nekuti ndinokuratidza gwai. But when I want my things done, ndinosimuka seshupa. When I'm doing my business, ndinosimuka seshupa. When I'm at my work, ndinosimuka seshupa. Nekuti I have a Christ. Nekuti Satani watinotaura naye anouya seshupa inochova, inoda kuchova pamaresults emwana wangu, inoda kuchova pabusiness yangu. Inini I am the true Lion of the tribe. Saka achimbe wekuti atipindure pavanotipomera. Ndogara ndakaudza vanhu kuti maimana usafunga kuti igwai. Ndinoya ndine shumba, ine shumba ine tsika yekumaka territory. Shumba ine shumba yekuti shumba hadzidzoverane musame area.
If I am a business person, area hiyo ndio tolerize. Ndinobata territory yangu. Makwai ndio anaita mafuta akawanda. Shumba zifuta zakawanda. Bese kwa tape nasema na Kristo. Tinotola monopoly ya business yo. Because there is only one place at the top. Basa hapa ndo panita wakawanda. But one head. Kama shizile. Kuti shop yangu is the best. Mwana mtale muno. Kama nishizile. Kuti flea market yangu is the best. Mwana muno. Ati uende mga kukoni congested. I am designed to be at the top. Because there is going to be one lion that goes. Bashi kare mwana. Pana shuba wani nocho. Saka mfunzo wangu. Kutu manifesti. Shumba kuna Yesu. You must never complain about your situation. Nekuti ushumba wa mngani uno activatwa when you praise him. Saka pese momenta praise God. Chanino fali na kona mngani wipani na verse maviri. Wanili kunyo testament ine wanili kwa Old Testament. Verse hiyo inonifanya nekuti Bible inote all things work together for good to those that love him and to those that are called according to his purpose. Old Testament Genesis chapter 50 verse number 20. Inoti makani rongera kaipa mochifunga tilichapara bati ngani akandi rongera kakulonga kwe kuti nini nivechi ndiveba msoro, meaning to say no matter my relation kuna mngari ninoramba nishirubitsa ngari waine kuti inini shangu kunyanga shakaipa nati ukadiroya ndokora neuroi wako nekuti mwarano kontrola maresults pete shahitwa unakona mkanda Joseph Mukomba anobuda chete unamukanda muprison anobuda chete saka all the prison the selling the oil yaka result akuwa mambo sataifunga mutari kuwina maimwana mariskema sakrapera aifunga taimina baitengesa Joseph aifunga taimina baikanda Mukomba aifunga taimina aifunga the momentum of failure aifunga taimina baipina kumba Potifa kapomero Potifa satia chiselebrata pati pakenda mu prison akatitapenza naye manjimona katofara asingasia utimari anokontrola the end anodizwa hakuna satani ta full stop anodizwa hakuna satani anesa full stop nekuti hii asi alpha na omega January the alpha na omega the beginning and the end satana kutasea wina pakati wine marume kawia kusokutawina mtawine anga wine vijenda Mukomba vijichema nigashitizi kama tinokontrol at the end rekadi kulifanile ime statement inotawarishiti he is the author and the finisher of our lives saka zonema kuti buku according the gospel according to William chichero ni mashakisi mwamari pana William kuna utara kama kapopointa mara sapete bukura William zakakawina rekadi kusilise kuti nyaye aperunyongwa na mwari it will be unfair for God kusiya satana remaineta what is a full stop kati yako inopera wakanaka no matter how bad your situation can become unamtala kama tapopointa he is the author of your life usanyemewe chinupachileta sa chinoma chinonaka usanyemewe chinupachileta sa chinowaka chinonaka usanyemewe paunosiwa ne vanhu chinonaka usanyemewe pazvinoita sevakanganika chinonaka chose vakamukanganwa patine zuva wani the right person akarota hope vachimota hope chose akafa from the prison akananga kupalasi that devil is a liar ndakuzaimtito estemborenias aipa pascript wainichidaro pane wanakuprofita manzvimbo ino all things will work together for good in your life whether good or bad maingana choreva kuti prediction doesn't work kune mukristo nekuti tikada kupredicta future ya Jose according to
future. Ati Mwari anoti Jose una future. Ali mchele Mwari Jose una future. Dawe yozotaona mwemono utileka kupredicta boka foira for leka kupredicta future yako sinusaba boka shaya Mwari yokuita shawaina kuita pana Mwari ano control the end. His name is the Alpha and the Omega in the name of Revelation. To see an elevation of prophet. Bible Rukuchi. But Akawana boy and Arakabai. The lamb was slain so that you know ropa it becomes the blood. Yakatitenga. And the Akadora ropa. Akatengera mlani. Abadobanoda. Ladies and gentlemen, kutenga. What the blood is the price. Kutenga umova from a particular location, which is to a particular location. But in Jesus, kutenga bantu bake, akatengera mngari. Akatengera mngari nani eropa lake. Watch me closely. Sakashore bakuti. Indu not mutase kuna revelation kwenye kuti. Bamwendika ndumumereka revelation bamwamuti. Uzakushtora bakuti mumereka. Revelation chapter 5 verse 1 to 10. Sakashore bakuti. Akatengera mngari nani neropa. Change why principle yekutenga unotenga kubva kushopu. Wenda nashokuba kwenye. But unosia price kushopu. Ndizvo. Saka akatengera mngari akutengerwa manje. Mwa Kristo akatenga vanhu kutano present a price to God. Saka iwe neni pano we are a prize ida kupiwa na Mwari. Saka chatakasirwa pano kuti tipackage ti process kuti qualify kukamchirwa na Mwari. Saka wachimba Bible not akatenga neropa lake vanhu kufa. Na ukanda nimebomba kufa kumitauru, kufa kumarudzi, kufa kunyika. Anilika sa atitenga kufa ikoko rega nichitaura munhu. Saka zvoreva kuti if I am a beneficiary of the blood of Jesus andigone kuti mweya wemarudzi. Ukanzwa Kristu asina mbofura Bible anenge kuti mweya wemarudzi akutaura mweya wedzinza, mweya wemarudzi iye akatengwa kupfai. So when I declare the blood, I am divorcing Mesanotera in the way. The moment the other man arrived, the examination might be ready. But you know the mindfulness is only nice. That the mindfulness is not a beru. Couldn't name a beru. Both. Naenda babero bani wakatsikirwa sketch dora fatuno chena kuidambetse vakatsikama sketch nisho bayifundisa babangona kakara kanomechana neregeria yabo ngombosvika kuti ndikuda sketch dora fatuno nisho very good botora sketch yawo ina nayo wesa headband vosvika kumba vokashanyira nesefu vokashanyira nestesot vokashanyira nokapfavapfava vokashanyira neaini kuti nda dzakamukambonetsikidzi zipfezisawe kuno vakashanyira vakaisa moto kato t-shirt yerigari yesu asi down the line mamwe masketi achakatsikwa nawindi achinzi tora foti unochenadi mubvunzo wangu wanoda kubvunza maimfunisi wazivera vakapfeka sketi vakaona kuti kabuda vakomenti kwa pakonta kunzi makachena vobva varangarira windi uyoyo vodzokera vachitirega inotsvaga kamwe vakasvika kuyakuya ndoda kuti mubvunze kuti dzakatsikwa mabhera anoti aiwa umwe wedauya mwe sei iwewo uchidzi umwe wedauya mwe vanonizwa datsikwa nemasketi akatsikwa ngatopopota achipopotera windi kuti umwe wedauya iyo yakatengwa yacho namainfundisa chine chekuita nedzakatsikwa nawindi.
But sei wewe uchiri kufoira severudziro kwako, sei uchiri kukundikana severudziro kwako, sei uchiri kukwereta severudziro kwako, sei usina imba severudziro kwako, sei uchiri kubatwa nemhepo dzerudziro kwako, iwe wakatekwa. Akatibvunza ndege, because I will not declare the blood, I am disinheriting myself from Wandakafa. No, she connected to the line of Christ. Not my bloodline is now the blood of Christ. That's right. What is it? Christmas. Manito. Ukashika kokaona makaenzana. Netimu yekurusha kwako vachitokuziva wovaziva kuti mishiro pasi dzashanda. Nekuti kana rashanda ndichisvika anofanira kundishaya because ndamutorwa from a different. Handichabatwa nemhepo dzinovabata, vanoineko vanobata vachandibata nekuti I'm from a different place. Vanofanira kuti ukuzvigona sei. Aikonota ndichaendako ukaenda wakafanana mese munokwereta ikoko muchifanana motoona motofurira zvekare. Ndosaka ukoyoyi ndosaka vachikuudza kuti kune nganga yakati. Vari kuti life yako hakuna chiripo, rega tikuudze zvekubatsira vanhu. Kana iwe uchiti unonamata, hapana anofanira kukuudza nganga inoshanda. Hakuna anokuudza muprofita anobatsira. Nekuti life yako inofanira kutengesa Mwari waunonamata kuti vakakuru isusu tiri kuzvikuomerwa sei zvako zviri kuita. Hallelujah. Come on. Ndakaunganidza ndini ndasara ndasara ndikumbewa kuisa wafana. Ndakaunganidza mama ndasara nawo ndinaita baba ndikati ini ndilichiti bhidhiri pasa family yangu inoramba iri breadwinner ichipfuurira muchikwereta kwairi kwete kuti mugara nakafamily yangu inoramba iri breadwinner ichikupai mari sangaita inini. Meaning to say, vanasikana vangu ngati I'm going to empower you naMwari wandonamata kuti muningina wangu achauya achiti semukoma paiti pamari tipewo mari. Unondibata unondinzwa vanoenda kuna cherera anofunga kuti chisitotanga achachera awosvika kuti mai mwana taachikumbirawo mari vanotochengetwa even aenda nekuti I make sure my family joine legacy kunamata kwangu inopfuurira pamberi iri breadwinner kwete kuinvesta kuti muninyina kuti azochengeta vana vangu. No, vanodinzwa apa vaninzwa vavo vechete vafana vese vakosora romo mai mwana vanhu vanga vaida ikoti handakandinani ndikanditaura nanyasha mwana wangu gora nanyasha taura nanyasha ndivandakakana ndisipo ndiye William ari in charge unonibata ndikati zvaakudza izvo zvotaura zvakazazonditi zvakatikati ndikati ndiye nekuti there is no other me other than ye. Kana akagara neni 28 years kutora nene 23 akagara neni 28 years asingazive zvandinoda anenge akafoira zvinotyisa nekuti kunyange sori dhokota kunyange dhokota anoita 7 years but uyu vandakabereka ne 28 years neni anofanira kundiziva in and out. Saka there is no better William than that one. Taitoro mwana but ndinoda kuti ane zita rangu anova netaito yababa. Handiite kuti ndinochengeta vana vangu ndozovasamidzira muningina kunzi zhezhekedza vana vangu wozovachengeta wozaisa inini notamen vaningina vanoyachi because these are the beneficiaries of every sweat yandinoita. Saka vagone kupfusabmita kune mumwe vanopfuurira pamberi vari breadwinner kurudzi kwenu. Iri kungora moto iyaye kuchecha isepanzi mazvinzwa here maimwana nekwete vekuti pfuma yangu yakasara vakatora hembe dzangu vakatora mota dzangu vanazochengeta vana vangu ndo zvinoita vanhu vaende kufunga kwako pai wachengeta uripo kana waenda vanochengeta sevana vavo.
vanojaira kukumbira rega vapfuure nekukumbira isu torambatire kuti azvitiere mwana. Saka kunyange kane 2 days kanenge katogara pathrone inonzi Windsor throne, vanoya vese vachipfugama kuikoko vachikakumbira ipapo, kwete mukatakura unakabhabhatira. Handina empire inofoira daini ichinziya sarana nevamwe vandanga ndinavo ivavo vanoziya vane ropa rangu vane teni yangu vane fiber yangu vanofunda vamberi vachita zvandanga ndichiita. Mainzwa extemporaneous panenge vachiri kunhonga tichidongonora endebe expositori tichitedza fesi yedu maona masefusion yacho pamwe ndini pamwe ndimani yende tikuti wakatenga kubva wakatobva ikoko. Bhaibheri rinoti usati waendeswa kuna Mwari there is a process yakaitika. Process yacho iri kunzi naMwari vachava mapresita. Takatenga vanhu kuti vave mapresita. Number 2 vave madzimambo. Number 3 vagotonga panyika. Watch me close risatafara. Saka zvoreva kuti ropa rakadeuka pamuchinjikwa rakanditenga kuti ndive mupresita. Number 2 ndive mambo. Number 3 nditonge kwete kudenga kutonga panyika. Ivhesi number 10 yanditore. Saka zvoreva kuti iwe kana uchiclaima kuti unorwa Holy Communion pano. Holy Communion iri kurimindwa kuti you must be a priest, a king and reign. Rega tichifamba, a priest ndiye munhu anotambira mutemberi, center of power yake altar. Number 2, a king is a person anotambira muparasi, center of power yake throne. Anonenzwa kana achitonga panyika zvoreva kuti mumwe nemumwe anenge ane jurisdiction, but you must be a king first to claim a place yekutonga. Mubvunzo wangu wandada kubvunza chita statistics, where is your altar? Kana ropa rakashanda kwauri aritari yako iripi? Ende panobva simba rako raunoti paaltar, because an altar is a convergence of the spiritual dimension and the physical dimension. Altar pa airport panomara ndege ichiuya chisangana nepasi. Saka iwe altar yako paunosanganirana naMwari ndepapi kana wakatengwa kuti uite presita? Where is your altar? Mbona kuti ropa raJesu rakadeukira pasina? Because ifiriji tikaitenga ikasatondora tinorasa. Saka iwewe takakutenga kuti uve mambo uve mupresita, takubvunza kuti ndepapi pamunosanganirana naMwari motitaurira zvakwamwari. Yachizika instead do yawakucheka life kuti ndina Mwari kana kuti handina. Number 2, where is your throne? Kana tichiti throne center yaunoti handiti maninzwa chitaura throne yangu vichitaura kurodzera kwedu kuti mese muchasubmita kuchinhu chinodzivirira muchese. Saka zvikureva kuti I've established my throne, ndinotonga in the physical dimension, but power rangu ndichinosanganisa nethe priest ndichiti Mwari kunyange vakaenda kumhepo yakadii iyi power haunonienzwa. Saka zvoreva kuti as a priest ndinonamata Mwari, ndokurwisana nemhepo dzese dzavanenda kunanga kumaprofita kuenda kuMozambique kuenda kupi, ndinenge ndichiona power rangu paaltar. Nekuti inenge altar versus altar hauna kundienzwa. Inenge ivo vakaenda kualtar yavo kuMozambique, inenge ndiri altar yangu yepaMwari nekuti I was taught to be a priest. I am a certified priest. But certified in the church, certified from the cross. Akatenga mari wake neropa rake kuti ndive mupresita. God paid a price for me to be a priest. Saka vese vekujoina vana vadiki wangu upresita unodarika wese takamira akasimudza altar yake ndinosimudza yangu. Sandinogara ndakasimudza altar enda kunobvunza Elijah akamboziya maprofita abhara achiwanda. Maprofita vakatoita kuma 900. Bhaibheri rinoti akadzoka chakaita kuti vawande. Ndoda kupandana kutaura
focus zvakaitwa naElijah. Ava vakanzi namatai vakanamata hakuna mvura yakanaya. Nekuti simba remuprista riri paaltar. Bhaibheri rinoti Elijah akanorepeya chakaita kuti hokoyo chakaita kuti maprista parawande, nekuti they did not repair the altar of God of Israel. Nekuti danga iripo iri erected, hapana muprofita parawanda. But maprofita naJezebheri vakatonga nekuti vanhu kwanga kusisina muprista vadestroy altar. Saka chakatanga kuitwa naElijah is to repair the altar. Ndiri kunyengetedza munhu pano kuti mhepo yawanda kumba kwenyu, kuroyiwa kwawanda kumba kwenyu, maneja wabasa kwenyu akutotonga kumba kwenyu, nedhora risi kubatika kumba kwenyu, nekuti the altar is in ruins. You must repair the altar. Oti Jehovah waIsraeri ukanamata zvina zvinzwike, nekuti the connection yedenga nepasi yakaparara. Altar, where is your altar? I am asking again, where is it? Nekuti Jezebel arikutonga and maprofita parawanda. Why are you leaving the altar? Akutenge usina title, akakuti wamuprista wangu ane ropa rekwayana, but your altar is in ruins. Satani mazana kusimuka nemtorera ichikwanda zvinowanda nekuti areta akiya Mwari ayo. The altar of God is in ruins until a moment one realize that I am a priest and you begin to repair the altar. Then you are kushtaura kuti Mwari waIsraeri burukai. So the issue is not about the fire. The issue is about the altar that is in ruins. Yakakonzera kuti Jezebel atonge. Kwenyu akutongei. Vamwe vakatonobvisirwa mari. Vanhu vakatonobvisirwa mari, akarorwa, akatonochata pane vanhu, akatonochinja sene. Ndizvo but vakauya kamwe kadoro kanonetsika kakadai kakutonga murume wacho iye mimwe nemaiorivadza. Imba yakutongwa nekaibva kake. Dai pasina hurumende yakazorapana, dai imba yakaparara. Motoda hurumende kupindira nekuti aita altar yako yakaparara. Kuti Mwari, how can this be? Ndakaenda paaltar nemurume uyu tichiita internal covenant. Why ndakapinda kakutonga imba yangu? Nekuti your altar is in ruins. Ameno vanotongwa havasitongwa nekagwa, kutongwa netwakawanda-wanda. Unotona chipopotera shamwari dzaita dzemurume wacho, iwe wakafanira kuva best friend. Vakutonga nyika dzekunze dziri kupindira dzichidominata muteritori yako. Alright, ngatifambire nemuri. Kings, regani vanataura pano. Better kuva muprista because unofanira uchiti ndine kuchechi BFM. But every king must have a palace. Every king must have a palace. Samubvunzo wangu, kana wakatengwa kuti uite mambo, where is your palace? Because the throne inenge yaviswa kupalasi, where is your palace? Sazvoreva kuti ropa raJesu rakatenga wese kuti abve mukapalasi kake. Handina wandiona mambo anoroja palasi sezvo munoita imi. But anyway, sazvoreva kuti ropa raJesu harina kutaura kuti tichaita maland road. Rakati muchava madzimambo, mambo wega wega anenge ane chibvunza vainganoti mambo. Ipapa maAFM unoachinja because unongochitsvaga location rakachipa rent. Uchichinja kunapa ministry yako wakaisiya pano pagateway. But wakumhanyira kwakunyowani nekuti ndokunenge kwakachipa dzimba uchitama-tama nekuti hauna palace. Vamwe vanobhadhara dzimba vakachita mari nedzimba idzodzo. Saka vamwe vakukoreta marenti yokubhadhara renti. Saka
ipapo Mwari anogona papi nekutipa evidence. But anyway, saka zvoreva kuti ndichida kutaura pachanyasana ndipadogona ropa rakadeonera kuti iwe usava roja uve nepalasi yako iyoyo ndoyaunestablish a center of domain. Vazvinzverememanamusi pachitenge kwaDelova nakuti ndakanaka nekutareroti ndakanaka kwarare imosana mai. Ladies and gentlemen, let me submit to you the moment yaunorega kuva a king, yaunorega kuva a priest, auvene a place of domain. Change my prayer yakumbirwa na Jesu. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Ladies and gentlemen, anati Mwari nzikai akati thy kingdom come. Saka zvoreva kuti Mwari ari kuramba ari kudenga vachikuru nekuti pano pakatekwa umwe mambo anoda kingdom yake. Mubvunzo wangu, where is your kingdom? Paukutongawo pauno tukasvika sozvinonzi chef wavo nekuti izvozvo ndo zvakataurwa naMatthew chapter 6 akadzidzisa Lord's Prayer, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done here on earth as it is in heaven. Ladies and gentlemen, ndakani vanataurira munhu vese vasirana mambo vari kumhanyira kufa kuda kuti vaende kudenga kunoselebrata good life, but kudenga kunoitwa usati wakuenda unamatira kuti uye kuba kwenyu. Nomira ndidzokereti, our Father who art in heaven, hallowed be your name, thy kingdom, thy will be done here on earth as it is in heaven. Saka kuda kwaMwari kukauya kumba kwenyu kauda kumhanyira kuenda kudenga nekuti kudenga racho rauya kumba kwenyu. You are praying heaven. Panyika yavapenyu. Ndiani akakuudza kuti the only way to go to heaven is to die? First, usingaziva kuti the only way to get to heaven is to pray for the heavens to come down. Mwari asina kuti tinosurprisika nedenga tasvikako ari kuti gari nyamatirwe riuye uri benefite pano tozongopfuurira chenda mberi nekuti unofanira shoko wasvikako waona zvinhu zvausina kuona panyika. Vazviti Matthew chapter 6 verse number 33 inoti chikristu chine protocol. Amboya muchikristu unoti pitiri wakutotanga kunamata wakutotanga zvigaro zvechechi bai mwana chine protocol. Chinzwa protocol ya Kristu anoti tangai kutsvaka matopedzi, tangai kutsvaka umambo pekutanga nekuti mukristu asina domain Satani anotonga. Azvino ikore mutefuti rekati ikorese ukada kuona kuti sei machechi edu ari kuperera magutekwa zvimushedzi zveshe inyaya yekuti tese takamhanyira kuita maprisita hatina kuva madzimambo nekuti mambo ndianovaka temberi. Saka if the church fail to become a king, it cannot support the church. Ndosaka uona pabhavanhu vane pane mota dzakanaka pachika nekuti kuno kwakauya maprisita church ari kungotemba nealtar haasi kuzova madzimambo ari kutonga panze. That's why the church iri useless, iriyo iri most powerful. Vanabata do you know ndaitaura nezvirongombo kuti chidzika chidzakura naMwari kuti why the church muno mutare ichitadza kuwana prime land iriyo ine constituency yakakura. Ngatibatanidze vanhu vanga vari paya tikadedza meya kansela kuti shamatura sende kuarea inoiri neconstituency iyi iri mearea mako tane political power but tiri makwai. Ndiani kansela nesound mind, mayor nesound mind nekuti isusu hatina political voice. Isusu chechi tisu tinonzina stakeholders entire nekuti hakuna area timu no yatisina vanhu.
patinoita our gathering kuvadedza kuti vana baba mukuru dzikamai garapa usitaura pano. See our constituents, then tine right yekutaura muno nekuti we are stakeholders, but hatina kana any political power, stakeholder power, nekuti tiri kutaura kuti we have people kutaura kawani kuti uyo ndiye munhu waMwari wafoteni, but hatina kana paatisi kuti lezi tinounganidza vanhu vanoungana zvokuti tinonyatsodzikodzeka dii, but we don't use our numbers for the power in area muno. The voice of the church must be a powerful voice. The voice of the church must be, but we don't know the power that we have. Dai kuti tiri management unokubuditsa exhibit kuti tine management 2000 muno ari kuti chatikanyora petition tinobuda. But why this management? I want to just realize that the power, because we are not kings, because we are not lions out there. I'm just longing the Ramtari, and I just take him Tari, Gangola Yedu, that's our land. Yes, also. But in the time was for Corner, I saw to the past passage, but it's for Bow and the prime land. And they are not anyone. But stakeholders are not aligned to him. I don't want to be power yes now. What's customer is a physical chine or no way. Kwa hivi no masiwe inakuti mulima land protection, must stakeholders. But if you say that sarani osima, basina ma palace. The moment that you know Shayama Kings is the moment the church is developing, both spiritual and physical. Like I told Israel at one time, in a maximum past 1 minute. Israel, Panama Tanga, Anonsi, Israel, Anagana Palace Akabaka. Why Papa was the Palace Akawanika? Because Areka again my Philistine. Sagaka took for 40 years. No development in Israel. Anakana wondo ya kawina ya Korea try to tamura na yeka zuguni kama anakanga chipomo. Why? Because the altar of God was not there. Hence anakana palasi ya kabaka. Kwa moya David angari kwa extreme. David why over angari mambo kama palasi akakadidi. But altar ngesipo. Shikanza rugare wakaitika ropa rakera kasara ropa nishipakira tinera baba nika chikorwa chete life yako for unoina matatu ngejata bitama certificate for because akondezo shipakira muri David generation, but David life yake yakachinja bakati ini ndakagara mimba yakanaka imba yaJehova iridomo pakadaro zvinhu zvakaita turn around Mwari vakatanga kumunzira rugare. Mambo number 3 anga Solomon. Solomon of our church, and he became the richest because akabatanidza altar and temple. Akaba the richest king. Israel was at its peak and richest, and he is the priest, the king that managed to turn gold to be common as stone in Israel. Why nemutakabatanidza mambo akabatanidza upriestly domain yake. Bible not kwakava nerunyararo the rest yeupenyu hwaSolomon. Why nekutakabatanidza zvisezo kana tichida runyararo pakati pedu ipa tichida prosperity pakati pedu ngative king priest tobatanidza domain yedu unoona nyasha dzamwari. But Jesus wakauya at the wrong time. Nekuti the temple ya Solomon yakapera ikaparara mu Babylon. Kuva kwazonova kwa Ezra ikaparara. Ikova kwazonova kwa Ezra na ikaparara. Kuva kwazonova kwa imwe na Herod. The fact yekuti Herod akavaka temple
iye asiri mukristu asiri muisraelite akatanga kupindira nekuti chaavaka anochitonga unobata akatanga kupindira. Ndosaka Jesu cheche tanga isina kumuona nekuti Satani akazviziva kuti akuuya abva atanga kuva provider for the church akavaka church ikavakirwa nenyika inova blind. Ndosaka patataura paya tati akasvika pane mahigh priest tu pane misoro tu nekuti aiauctiona high priest nekuti anga ane voice muchechi yakanaka. Jesu paakasvika hapana akagona kuzviziva nekuti vanga vakarohwa kuumambo. Ladies and gentlemen, ndiri kuti manherano masikatano ndachira manherano masikatano ndinoda kutaura chinhu chikuti ropa raKristu Jesu rakadeurirwa kuti tipinde muprocess yekuti ndive president, ndive muprocess yekuti ndive mambo, ndive muprocess yekuva nepamwe panyika pano. Those three things ndozvandiri kunyengetedza Mwari kuti zvigamuchitywe mumwe nemumwe ari panzvimbo ino. Kuti Mwari hakuna mweya, hakuna zvimwe zvicharamba kuti uite mambo in any area. Why? Because the blood is the blood of Jesus that was shed for us. Ladies and gentlemen, tinoda kuti tikosimuka pamberi paMwari tichitotsvakisa zvedu. Ini ndinoda kuti utange kuanalyze kuti pazvitatu izvi ndiri papi, nekuti it seems zvakadeurira Kristu hazvisi kwaplaya mandiri. So tinoda kuti tiende pamberi paMwari utange kunamata, utange kutestify nemuromo wako kuti Mwari ndinoziva kuti ropa renyu makarideura ndikarishandisa for covering, for protection, nekuti ndotya maroyi pakurara kaunoti Mwari mfukidzirei. Harisina kuita bracket ropa raKristu Jesu, nderekuita kuti iwewe is the price that you must declare it. Because of this price I am a king. Because of this price I am a priest. Because of this life, of this blood, I must have my own palace and I have my area of domain. Kana munena ku education tonga ikoko, kana uno ku medical tonga ikoko, any area yawatenderwa na Mwari kwenda tonga ikoko. Kristu, we are the head and not the tail. We are above and never beneath. We are the first and never the last. Why? Because God paid a price for you to be the head. Those who are America who are paying you must know that must test my passing. At the Robert Jesu for next time. I am the head and not the tailor. Clean up and cleaner. It's head cleaner panel. Wherever you are, be the head. Because someone paid the price to God for you to become the head. You will be violating the power of the blood by not becoming the head. You will be unegochiseke some change. Pakusaba kwako muchi, pakusaba kwako mukuru. Wese kwanda ende no zauta I am the head. I see the price. Yakuti ndivenele njangu. Paninotasa mchinji kwa I see the price. Yakuti shkwamari ndive a powerhouse. Yakuti shkwamari. Paninotasa mchinji kwa knows about I must have a palace. Paninotaura shinu sina no dispute. Yakuti a king anasema na president. The president anasema na parliament. King ishadanotaura becomes slow. Bete kufirimba ni kumshakanyuzi mromela kura ibire pasi itamiromo ya wakatenge wano lekatemo neroma kwayana shaitaura dosmoka. Ile nilumuti ropa la Kristu Jesu akatesa cheche na sama chendo ajiti moti mlani ndakadeura ropa kuti vame madzivapo vame mapurisite mekaro kuchendo. The church must have the most powerful voice mundo mamutari. Kuruti na machecha kabatana vane vanhu kwavo tesa kabatana muno hapana any political system inotonga muno. Structures the civil system yemuno inotonga nechurch nekuti do constituent yacho. All the politicians must submit to the church nekuti do constituent vanodaro vanonanga kuti politics church. Iva taura ravo rakade
wakadeuka pa 1970 isitaura redu rakadeuka pachichikwa tese tiri veropa. Aunandinzwa? Anati Zimbabwe ndeEuropa isikuti chechi ndeEuropa. Bati mubvunzo ndeweropa rano. Musakasika kungovhunduka atina kuti tinoda kutora zvituro zvavo tiswere. Tinoramba tiri vaparidzi. Ivo vachiparidza isu tichitaura pedu kwatinofanira kuwana masystems edu. How can mabhawa awane nzvimbo kuno kudarika church ine power? Church yakuda revolutionary mind. Nekuti inoti varume nyika ino inotare ino inoenda direction yatinenge takugedzera isu. Aiende kudirection yemasvikiro, aiende kudirection yechi, inoenda kudirection yechurch. Dai mapolitician achoya kuti saka makarunga marunga kuratidza kuti toenda kupinde mutare. Tovaudza kuti taurai kuti tinoenda takadai. Ndomafambira ati batikatisiye ikoko chigotanga kutonga kwedu. Tonga kurudzibei kuti manyasara ndekwangwane ndakadai. Hakuna nyasara ndisingavenene ndiharo. Hakuna manyasara pandakanzi nasara ini ndiri first born nation. Pandakanzi nasara ndarama chienda achitasiya inini. Ndikati Mwari nyasara ndina kutonga rakasiyana ndarama. Rino iri handidi kushanyira munhu pamba yekurocha. Masiblings angu ese marendro. Ivo vacho vandakachitaura nai marendro. Vese tinenge chinovaonera pababani pavo. Atidi zvokuzotsvaga nekofi kutsvaga kuti tobvunza munobvuma timuchenere pangu tobvunza that devil is but ndiri munyasa rand. Iye vemuno munonyeka kuti mure muno usina pako muno. And of some of them, takafuma stereki inharo seprayer da azviiti Mwari. Ini ndoda kuti naredzo tutu kudziwa ndo. Nekuti nyaya yako ina Jesu akamira pamuchichi. Kuti nhasi Jesu I'm not going to abuse your blood again by living below the price that you paid. Kana ukatenga refrigerator chitondora, kana ukatenga stove pizza. Saizi takatenga kuti tite mambo tonga. Jesu kuzibukuni pambeka. Baba ndinonamata muzita raJesu. Ndataura Baba kukereke kwedu. Yesu rangu Mwari nechina sirenyu. Baba ndinoti batai moyo mumwe nemumwe mumuzarurire zvavari kuronga mukati meupenyu hwavo. Baba ndinonamata muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nekuti vese vari pano Mwari. They contributed Baba kuti Baba floodgate iitike. Vakava Baba nemoyo wokuti basa renyu ripfuurire pamberi, vhangeri riparidzwe. Baba ndosaka maburitsa shoko iri kuti ngavachisimuka vaende palevel iri nani, vave madzimambo mukati menzvimbo ino. Baba ndinonamata, hapana wepano achava muswe, hapana wepano achava wekupedzisira. Wherever kwaari, chese chaanoita Baba muri Mwari unomusimudza. Baba, promotion does not come from the east nor from the west, it comes from above. Zvino tiri pazuva ranhasi ratiri kupedza conference yatakati chiparidzira Mwari izwi renyu kune vanhu vamwe vasingauye pachechi ino, but shungu dziri dzekuti izwi renyu rizivikanwe. Ndakuchiti chiripiraika, chiitai kuti zvamakadeurira ropa. May each and everyone here be a beneficiary of the blood. Baba, mukuti muno mune maprisita, muno mune madzimambo vane palace dzavo nethrone, mumwe nemumwe agotonga panyika. Baba, hazvisi zvepatichamufa tikamuka, asi panyika nepano tichiri pano. Baba, ndinonamata chizarurai maavenues emaresources kuuya pane mumwe nemumwe. Chizarurai mikana yekuti mumwe nemumwe agone kutonga pake. Baba, ndinotenda imi Mwari unorarama nekusingaperi. Make us whole again. May we realize that there is a process. Yekuti tiite mapresita, there is a process. Yekuti tiite madzimambo, there is a process. Yekuti tivene patinotonga. Masikati ano tinodeclare gateway. Kuti hapana rope richabuda muno, hapana murongo achagara muno, hapana kupedzisira
vachagara muno ndinoti imi munopa njere dzekupfumisa, imi munopa revelation yekunamata. Zvizarurirei kuvana venyu. Ndadeclare panzvimbo ino kuti Baba, we are going to move from glory to glory, from power to power. Gore rinouya nguva ino. Ndinonamata changamire mupenyu kuti simba renyu ngarichionekwa kune vakanitarisa masikati ano. Ndinodeclare kugona kwaMwari, ndinodeclare kubata kwaMwari. Ndamira paropa renyu Mwari, ndine godo neropa renyu kuti makadeurira pana ivava kuti vave madzimambo, vave mapurisita, vagotonga getway ngaichitonga nezvishoma zvavo vaparidza vhangeri renyu. Imi chivasimudzai Baba, ndinonamata muzita raJesu. Ndinodeclare ndakamira panzvimbo ino kuti gore rinouya nguva ino ma6 figure anowanikwa pakati pedu. Gore rinouya nguva ino makambanizi anowanikwa pakati pedu. Gore rinouya nguva ino maroja anenge ari mashoma pakati pedu. Gore rinouya nguva ino parikuitwa floodgate yemhando yepamusoro. Baba, ndataura ndakamira pashoko renyu, ndataura ndakamira paropa renyu ramakadeura. Ndiri kuona madzimambo, ndiri kuona mapurisita, ndiri kuona vanhu vane nzvimbo dzavo muzita raJesu. Connecta kuva muswe for too long. For how long, oh Lord, shall we continue to beg? For how long, oh Lord, shall we continue to bow down for kune zvinhu zvavamwe? For how long, oh Lord, shall the church isingazivikanwe? But today we are declaring, we are making a turnaround in the name of Jesus. Don't declare kugona kwenyu, don't declare kubata kwenyu in the name of Jesus. That's a powerful declaration today. Get will never the same again. I decree and declare today, in the name of Jesus, you'll never be the same again. Tonga ndavharira mashoko atizvo paunoshandira tonga usati papano pane anhu anizvonamata kuita zvaakuda kunonena zvaunoda kuti zviitike mulife mako. Ikelbeki se uchida kufanana nevamwe asi kana kuitiswa ngatikweta idoloso asi tinogona kunge tichipinda tese pano but hatina kufanana. Tinogona kugara pasame flat but vamwe life dzedu dzitori flat kudhara flat iwo zvichida tiri pasame company, same job, same maapartment atinogara but kwatinobva kune nyaya. Mumwe arikushanda ndeyake, varikushanda ndeyeni nedzinza, utori breakthrough nedzinza. Uzalife zatorarama dzine bit strange and different. Vamwe kana ndichishanda mari yangu. Ini pandakatotanga kushanda hivi ndaroora. Ndakutanga nemhuri yangu, ndakatanga nevane navo vasiwa baba. Unoita mwana usina mwana, generation yedu. Baba yangu vaitobereka kuti mukuru achazoona kufana wake. Tatori target chibereka kuti kuyachara navo wako. Ndakati generation yedu ndatamisa zvinishozi. First born yaita short baba noramba chibereka kuti ndekugara panoona wake. Awutangire mulife yako, utangire mulife dzako. Ibete unotanga awutangire pazero ayi. Nungoba wa 5-0 chitamu. Saka afuna kufanana kune vadinina, vana vevilina akashaya. Wanofana kuchita sauti pasala yako ashifani. Bakuda kukurwa Jehova kuti chipinde zvakanaka izvo. Ine signature ya Satan. Signature ya Satan iri muhutatu. Watch me closely. Inonzi nyika yanga isina chin. Empty. Number 1. Nyika yanga isina chimiro, without shape, without form. Number 2. Nyika yanga ine rima. Point number 3. Saka zoreva kuti signature ya Satan ndo yatiri kuratidzwa Bible richangotanga kuti sati akabata life yako inowanikwa isina
isina chinhu. Life yako inowanikwa isina chimiro, direction kushaya kuti zviri kuenda kupi zvichibva nekupi, nekuti zati wabata inowanikwa ine rima, kureva kuti all dimensions of revelations will be missing in your life. Kana pane rima ugone kuona ma opportunities aripo, kana kune rima ugone kuona nyasha dziripo, kana pane rima ugone chakanaka nechakaipa uchione. Unogona kupinda mumba wasirwa sadza unotorara nenzara nekuti uri murima. Makuseni ndopa unozonoti haya ndakarara nenzara sadza ranga rakasiwa patebho nekuti uri murima. Tina vamwe vanhu vane signature yaSatani yekuti havana chavari kuona, vari kupa next door vari kutataiwa ma opportunities ava havasi kuaona here nekuti une signature yaSatani yerima. Mukati mako hamuna direction, hamuna shape. Marriage yako kushaya kuti tiri kubva kupi tichienda kupi nekuti it's formless. Ukatarisa muhomwe mako hamuna chinhu nekuti emptiness is the signature of the enemy. But tonight the devil is a liar. Achatasimukira ndechekueradicate the signature of the enemy in your life. Zvizveremengana ari serious rautanga kutonamata nekuti vaziva mhepo iri kurudzi kwavo, nekuti Mwari ngaatibatsire. Iwe unoziva zviri kusimuka kurudzi kwenyu, unoziva zviri kufamba kwenyu. Ita tonight is the night of the blood. Taita blood test, vheneka kuna baba mnini, vheneka kuna tete, vheneka rudzi rwako. Don't be ignorant. Woti Mwari wechindibatsirai, mhepo iyo handiide pavana vangu, mhepo iyo handiide kurudzi kwangu. Dati barika iroro ngarigarire ikoko, dati suicide ngaigarire ikoko, dati mhepo yemutoriro ngaigarire ikoko. Mwari ngaatibatsire. Zvese zvinotevera ropa, ndine ropa riri kutaura zviri nani, rakadeukira pamuchinjikwa rikadeurira iwe. Dati zvako zvinoita. For too long wanga uchichema kuti zviri kuitwa sei, but the blood was deciding for you. May the blood of Jesus decide for us. May the blood of Jesus order our steps. May the blood of Jesus cleanse us. May the blood of Jesus cause us to overcome. Enda pamberi pamwari pururu, ndo inoti anoda kuendako ngazviteurire, zvinzwe uchinamata. Unoziva kuti munhu akaitira favor hana ndipenina. Aimuprovoka kuti asikana kana takayapa rume ndinauya zotandara munhu ngaabereke. Muda kukamfota naibaba eukana ndiani problem murume wacho anoti more than 10 cents to you. Do not worry, I have a reason to worry. Kana vamwe vachibereka pano koyangu nyaya Mwari vaitadze. Usaiswe mcomfort zone nenyaya dzinogonekwa naMwari uyu. Don't worry. Chikuru kufemereka kauko. Chikuru kudya. Kudya kuri kudyika, but zvinhu zvinovaka miviri reshe. Ndinoti pane kumwe kurwara kwokuti ukazoenda kuna chiremba haupiwe mushonga, unoudzwa chikafu chekudya. Unononyorerwa chikafu, try ma carrots, try ma grapes. Problem yako hakusi kurwara, kusadya zvinovaka. Saka una problem yekusadya, uri kudya wrong type. Ndodzonza no problem, chero dumbu raguta baba, chikuru kuguta, waguta nei. Bosi pane kumwe kurwara kwokuti uchanyorerwa futi chikafu kuti mapiriti. Kuda kuti uri kuguta nezvisizvo. Ende vanhu vachitokusimbisa. Ndakati ukaona mubucha mune nzondo raisaide kuti huku yacho yanga iriko kwete last year. This week kuna atakura miviri wese akakusira tsoka. You've what it's okay, so long life. Ilife. Iwono zati munhu wese zvakanaka anozvida. Let's be real. Hakuna asikade chakanaka. Settling for the less haisiyo pfungwa yako. Pressure.